Tambo ipinde nepasi. Push it closer. Andika. Right. Makita safe it. Because I don't want you guys to. Don't worry. Yeah, you can do that. Thank you. Makangwarant. Most Mark is out in Rokon, it was says, wasn't it? No mira fan. Okay, let me do this. Do not do it or refer. It's so the Satambo ne pass. Good. It's a volume TV in Bijan. It's a volume TV in Bijan. Thank you guys. Thank you for that. Right, gandi tangene kumorosava nu vemushauno makadi ndingati nasansuda kumbopedza nguva because ndine nyaya dzakapfanyana kudai. Atisuda kupedza nguva vana vehanzva ndambobuda ndamboendawo kwandandaenda ndadzoka pane nyaya dzakawanda dziri kuda kuti vana vehanzvadzi vabatsirike. Hi Lisa. How are you Lisa? How are you? How are you everyone here? Florence Simbiso Perpetual Millimel Nolin Ngobo I don't want to talk too much. Ndikuda mukadzi wekuroora Flex Chris. Okay. And there waimbozi wako Flex Chris vakadzi vanouya muinbox mangu vachida varume vekuroora. Ndakutotya inini kutaura chokwadi kuti who is going to marry anoroora. Ndine vakadzi vamwe vacho vanhu vakatodzidza zvakanyatsonaka, vamwe vacho vane cash, vamwewo havanawo, vamwe vanayo. Zvinongosiyana zvese izvo hazvishandi. Chinoshanda rudo. Anditi hazvisi zvere vedu chinoshanda rudo. But I wish I could find vanhu vari pachokwadi varikuda kuroora because haiwa vakadzi varipo. Vakadzi tinavo palisti, vakadzi varipo but varume manje ndinototya kana kutoti nditoti munhu tingangoita zvedu zvemafanisi zvekuda kungotambawo zvedu but varume chaivo handisi kuziva kwavari kuwanikwa. Saka it becomes very problematic kuti ndingosundira vana vevanhu kumunhu wandisingazivi. Zvakandiomera vedu. We are talking of marriage here. We are talking of relationship. Ndinonzwa hana yangu ichirova kuti let's share this thing, let's share this life. Tichitaura kudai takamirira kuti titewo. Ndinotya yesikani kudzai mumvuri Miracle Maive Boys Proverbs Tindo Perpetual Utarisai Happiness Muzangoma Winnet Chimoa. Ndinotya ini kungosundira vana vevanhu. Vanhukadzi vese vakandi inboxa muchiti muri kuda varume vekuroorwa navo. Regai ndimbotsvaka varume vacho because vari kunetsa kuwana, to be very honest with you. I don't know. I cannot just kungosundira vana vevanhu chingosundira. Yes, can Grace Tasiana, Evelyn Shapala, Kerina Badza, Grace Tasiana, Katurura, Tino Brian, I was thinking about you this afternoon. Where is Tino? It's been a long time. Honestly, I was thinking about you this afternoon. Tino Brian, asiri munhukadzi. Munhurume saka mungasoti tete vakutofungana nevakadzi vevanhu pano. Is a gentleman, very good gentleman. Amanda Nonkai Svanda. Fochu Maze. What's up? Tine nyaya tinayo panapa. Pane mukadzi ari kuchema wachiti vedweka. Inini nyaya dzechihure ndanyanya kudzitonga panapa. Nyaya dzechihure I think ndatova expert, ndatova neexperience yekutonga nyaya dzechihure idzi. Ndachamangwisa zvino. Tinonga tichingotonga nyaya dzechihure idzi tichifunga kuti vanhu vacho vachadzora tsvimbo mujolo the pandemic zviri kungoramba zvichingoenderera. Handisikuda kuti mbonyadzi kuti vakunetsa kuti meno nyaya dzechihure dziri kuwanda idzi vedwe. Regai ndione kuti zvakamira sei uye ari kunetswawo nei because ndakuona sokuti anga kuti kwanza hanzi ndinombofunga iri kupi message yanyora. Handisi ndanyora message hanzi ininika teteka ndopindwa tete ndombopindwa ndo message yanyanya kundishungurudza panyaya yake. Tete ndombopindwa nemoyo usiwo because of pain. Ndombofunga kumukacha nedemo. Tete please, I need advice. Joshua ari kuda advice kuti tete ininika chihure chene murume wangu ndinombofunga kubatwa nemweya usiriwo zvokuti pamwe pacho ndombofunga kumukacha
nedemo kuda kuti demo ririmo mumba memwana wanzadzungu ndizvo zvichatotanga kutomubvunza kuti mumba menyu mune demo here kana ririmo demo because hatichadi nyaya dzemaabuse idzodzidzi dzokuti tinonzwa shoko rakadaro rokuti ndinombofunga nokuti what the heart thinketh the mouth speaks. Ndine nyaya yandinayo imwe yandandichitodhila yakaitika kuPretoria last week tichikutofambira nyaya dzacho dzemurume akati kumukadzi ndakarota wandihurira ndikakushonyorora ukafa. Mukadzi ndokubva ati iye aiwa dzingori hope. Saka inini zvese zvinotorwa nemuromo wemunhu ndakutozvitora serious. Handichadi zvokuti kwanza kungotaurawo ini pandiri pano hakusina chokuronza kungotaurawo. Aiwa handichadi izvozvo because message yanyorwa nemwana wanzvadzi yange yoti kwanzi tete ndinombopindwa nemoyo usiwo because of pain. Tete ndofunga kumukachakacha nedemo. Please, I need advice. Milimil, gandibofonera Lisa. Milimil, today my expert. Do we have do we have any experts here? But knows about the meaning of words. No knows wapuke. I think she knows a lot about she not one even. Do we have any psychologists here or any counselors or pastors? Tudangobvunza nyaya iyo kuti zvino kana munhu akuti ndinombofunga kumukacha nedemo. Okay, kana tisati tatanga kutsvaka ma-experts rigeti nzo zvakamira sei rigati mbonzwa nyaya yake tisati tatanga kufondera ma-experts, behavioral experts. I know we have got so many behavioral experts. Gati mfonere tinzoti yakamira sei nyaya yake, right? Hello. Esi mwana wanzvadzi yangu uri sei? Ndaiona message yako iyo yauri kuti wewe uri kushungurudzika nechihure chababa. Ndashungurudzika apa ende too much because now apa ndakazvitakura apa stress. Watu wakazvidini? Ndakazvitakura. Une mwedzi mingani? Ine 5. Wamhanya murume uyu. Asi wanga usingachamupi bonde kani? Aiwa kana tete ndinotomupa bonde ndinotomupa but munhu wekuti vakatodanana last year. So last year pandakazvibata handobva yaramba akati munhu ini handimuziye, munhu angofona nhamba dzarasika ndimukona. So apa last month iyi kutanga kwaJuly ndangosuspecta mhani kuti uyu munhu pane something is wrong. Ndobva handisangu munhu wanobata foni, ndobva ndabata foni munhu ndoona mameseji ayo mameseji mukadzi wayo ari kusenda mameseji kwanzi munhu ndiye munhu wayo wakutara futi. So handina kubvunza manje ipapo ndati regai ndimbomira ndione kuti zviri kusvika kupi zvinhu izvi. This week manje kubva ndazokusendera message papa ndona vari kutaura vese ndomubvunza kuti kwaiwe munhu wakatanza kudanana naye tikanetsana zvisingaite ndewe you promised kuti alright ngatitei umwe mwana inini izvo ndakasiya but now inini ndine nhombu stress iwe uri kuita izvinhu zvakadai. Haana kana kupindura. Ndaingotaura hangu ndiri ndega but haana kupindura. Akaramba akanyarara. So apa nhasi ndozi zvinhu zvokuti zvanga zvichindidya ndichiti every time ndati Joshua abva akanyarara ndati nhasi regai ndimubvunze futi because pain haina kupera. Nhasi ndomubvunza tete nai kwadanana munhu uyu wakati hanzi munhu uyu hamudanani ende hapana chiri kuitika but munhu wona mameseji aya ari mufoni yako hanzi ndiye yakacreata story yako iri mufoni mangu tete. Hanzi ndiye wakacreata story iri mufoni mangu? Iri mufoni make yona chance yekuti vaitaura vese. So musikana anenge ane hama yake inoedza kuzimbabwe chiuya kuno kuJoburg
akakumbira mari musikana uyu akanzi ndikumbira sangana nekazeni yangu umupe mari ndati mutengera amwe namabrazilian musino chiti. Okay, chimbomira ipapo pane vati joina makadiko. Hello, vari pa online muri sei? Okay, it's fine. Badona. Okay, saka saka okay, manengo gatimbotsuka kumashure. Munengo yakareba sei mune murume? Vana mune vangani? Tinova mathu. Uyu ndewe chitiri uyu. Ndewe chitiri. First born in 10 years, second akatema 4 this July apa. Tingati muvhangeri rake rekusatendeseka mumarriage akazvitanga yake zvinoita kuti akatombozviita makarekare. Akatombozviita makarekare. Ndobva astopa. Handisi hangu kuti munhu angavastopa zvekustopa here kana kuti aingoita hangu ndisingazivi. Chazoita kuti nditye. Wona mwana wangu chazoita kuti nditye ndechekuti wazonge woti iwe pa message apo unombofunga kumukacha nedemo ndo zvandivhunduta kuti mumba mune demo. Hamuna demo tete but munoona kana like now ari kubasa so handiti. Inini kana ndabuda makuseni ndikaenda kubasa kwade mchienda ndoda ndadzoka ndikangodzoka pamwana pa 10 year haiperi akasvika pamwana ndingamutarisa tete nene pain inobaya pasi pemwoyo tete pasi pemwoyo pain yacho is too much tete. Iyi pain ndeyekuti uri kuchitwa nemurume waunoda handiti? Murume uyu tete munoona tete nemurume uyu takasodana nakudhara tese hapana munhu wekuti angane hapana kana chatati nacho tete nauti ane mota vakamusha everything is fine ati munoona but iye ndozvaakutanga futi kuchita apa now ndinoona nhumbu futi uyu but kuroora akaroora zvake akanoroora tete asina mupedza ake kuroora kwacho but chimbonditaurira iye mukufunga kwako sei achikuchita murume uyu iwe une pamiri kudaro apa bonde uchimupa futi? Kuchitako inini handizivi because haana like munhu vanoitenga kudanana ndine pamuviri. Yes. Vakadanana nanga ndisina pamuviri ipapo. So vanhu vanga vasina maonero ndiri vanhu vanga vasina kutogara vasitoka kuti vakambostopa from pavakatanga kudanana padakanetsana. Ungati inini munhu hanga arisingazvibati chete but zvinhu zvakatoitika kubva kudhara kusaingoitika. Yes. So inini kuti reason ndizive kuti reason yacho iri papi. Handizivi kuti reason yacho ndatadza kuiziva because bonde tinotoitawo tiri bonde tinotoitawo ende vanhu tete. Panguti imari yawanda mumba. Nene kuti imari yawanda but tete kana mahora kutoti maybe hayo imari inonzi yawanda. Munhu ndikati alright vana vari vanotengerwa hembe anoti haana mari like ipapapa chimwe zvinoindirwadza. Ndakati havana vari kutengerwa izvezvi kwaane chando vari kutengerwa sadza mari hapana tikuda kusefa hanunokona. Uyu musikana uyu nameseji ariratidza kuti akangotosenda kuti ane meseji yekuti handipewo mari zvotonzira kuno ndotosangana nekazeni yako ndoita kujotete saka tingati mari yacho yakawandori. Okay, uyu musikana uyu akatokumbira mari akatoipiwa pafoni papa? Haana kuzoipiwa mari because mari akaikumbira this week achiti hanzi cousin yake musvika nhasi Friday saka inini amushuwa kuti vanosangana here kujobheki uko necousin yacho kana kuti havana kunosangana because vaiti vanoda kusangana mujobheki mutown vopanana mari ino. Aida mari handizi anga achida 2.5. Haungambotadzi kubayiwa pamoyo 2,500 ende munoona kunoku kwatikugara tine vana vandataura tine vana 200 tinogara 2 rooms ndikati ngatibudei even kutsvaga inonzi chiko titsvage space yekuti space yakavhurika because mwana umwe akura. Mari hapana, anogona mari hapana
Basi kumusha tuita machacha apa I understand kuti alright. Sezvo kumusha sakapedzeredza. Ngatingotanga itapedzeredza kumusha kwekwe kana topedza zvese zvokuti zvapera zvese ndozvonunza. Yati munhu ita kuti ari kuenda kumusha kunopedza. Ari kuenda kumusaka negirlfriend yake kumusha kwacho. $2,500. Hey. Varume unoziva kuti varume dai kuri kuti unoti varume todiko toti vovezwa here toti kudiko. Yeah, at least maybe then nobody regai hangu ndingotoveza ndogara hangu nechidhori ndogara hangu nechidhori chinenge tiri apa at least. Saka chinditaurira kuti uyu mukadzi uyu girlfriend uyu mari dzaanokumbira dzakanyanya kukurisa mwana wanzvadzi yangu. Mari dzaari kukumbira dzakanyanya kukurisa. Mari dzaari kukumbira dai anga achikumbirawo kana ma150 kana ma200. 2,000. Anditi tete maBrazilian anoita kuma 1.8 because apakatonyorwa list yekuti andikuda Brazilian pameseji ari kudei musi inzwa pameseji apa ari kudei apa pazvinizvi pameseji pakanzi ndiri kukumbira ukakazoni yangu 2.5 yes tenga kuti ndoda nditengere Brazilian wish hanzi kuJobek iri kuita 1.8 andii dzinodependa nekukura kwadzedzakaita ndizvo dzine macentimeters yeah ine ndinoda kuti nditengere majepi munoziva ndikati panapa tete ndikati ndikuda nditengere bati Brazilian wish anoti chi hanzi unochekwa musoro nematsotsi ko uyu unodii kuchekwa musoro nematsotsi uyu handiti muri kuona kuti unodii kuchekwa musoro nematsotsi ini ndikati ndipawo mari yekuti ndidai hanzi unochekwa musoro nematsotsi because Brazilian wish 1.8 musoro hahanzi musoro hazviiti yeah unoziva kuti hatizokwanisi zvedu kuzviita nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana nezvidinge. Apa topane pachida kuti timbofonera baba timbobvunza kuti chiko chaicho chamuri kushayiwa pana mama. But hatoza zvinonetsa. Zvinonetsa. I'm confused. Zvinonetsa. And ari rude munhu right ndakamubvunza nditi kwashamari ukuitira zvinhu izvi and ndakatongonyarara ndati bhera nditomusiya ndioni kuti zveshuwa ndomubvunza kuti kwai zvisini zvakadai semuri kungozviitirei sezvo nini akati hanzi inini zvindasiya handiti haana kanopindura one word haana ndobva ndamusiya because apa ndakati ndikaita stress ndikomusiya ndamusiya nangu nakuseni so vanobuda ende vachienda kuchikoro ndati arigai ndimubvunze ndomubvunza kuti wai uchiita zvinhu zvakadai so zvikanzi hapana chinhu handiri kuita ndikati so kwamari yauri kuti uri kudhumira mameseji acho ari mufoni make akabhabhla yes akaita sei mameseji aya eshe haana kumabvisa manje mufoni arimo mameseji aya mufoni make because kandakamubvunza kuti okay munhu andibata haana kuabvisa bhasi ari mumameseji aya but okay iyewo mamessages ese arimo mufoni munhu achikumbira mari zveshe messages aya muchitaura nyaya zvese zvirapo akati hanzi ndiye akacreata zvinhu zvemufoni mangu ndochinhu chava kundibhuya kuti okay inini ndatora foni ari kuramba ainayo kubasa everyday yobuda makuseni unoziva kamwe kahunhu kanoitwa nevarume unoziva kamwe kahunhu kanoitwa nevarume vanofunga kuti kana munhu ari pamuviri pfungwa dzake hadzichatori musha vanofunga amino varume zvavari vanofunga kuti kana mukadzi akaita pamuviri dzadambuka ndosaka uchiona tikiitira zvese zvaari kuita izvi ko iwe chimbonditaurira ndianizvo chimbonditaurira something ini ndinoti kana ndikaenda kunoshava zviya ndikaenda kunosevenza zvandinenge ndashava ndinoya ndosarenda kumukadzi
Amen. Mumba menyu momu. Amuzivani here kuti unoshava mari yakati, unoshava mari yakati, unohora mari yakati. Ikapa manje tete murume anganozvishanda nditi. So nhasi anogona kuita basa anogona kunomhezha. Onoita kana kuti basa racho rine mari, onoita basa kana kuti 10,000. Kusera mangwana achanomhezha rimwe oita mari yakati. Saka dzimwe dzacho handizivi because anogona kufembera ari mubasa. Otonzi akwaita basa iri, otosvika notomhezha basa repolisi wobva waita wobva wabhadhara. Saka handitotozivi. Saka panotonetsa kuti uzive kuti washava mari panonetsa. Panonetsa kuti uzive kuti munhu ane mari yakati. Panonetsa ipapo kuti uzive kuti ane mari yakati because anogona kuita izvo mupisweki kubasa. Basa racho vanoita basa rinoti mari. Vanogona kunoita pisweki nobvika nepanoita dombo kadiki kari vanoitiwa. But inzwa mwana wenjodzi yangu. Mwari vanokuda. Kana uchida kutoziva kuti murume wako une mari yakawanda sei kana wanga wasingazivi. Kana uchida kuziva kuti murume wako une mari yakawanda sei, tarira mari dzaanokumbirirwa namagirlfriend. Kana uchida kuziva kuti baba vemumba vane mari yakawanda sei, tarira mari dzavanopa magirlfriend. Ndoka ndotona kuti mari anenge ainayo. Because apa mari pane imwe mari yekuti anobhadharwa muaccount handiti. Zvongonzi mari ndo mari yadii. Maybe ndo mari inenge yashanda. Because inenge iri straight muaccount hapana ambosendererana muaccount zvekuti atora mari muaccount osenda ayo. Yecash ishi. Ndokuti hanzi izozvanga mari beta titoenda kumusha tonoita zvinhu zvakati. Ndokuti tiri pano tiri kuplanawo zvinhu zvekuti tiri kuplana future yevana kuita zvinhu. Ndoti musi panoba. Ko mukadzi iwo kamudi kumubvunza. Tete ndobvunza ndichiti chini manje. Pakaoma. Inoona mwana wazvazangu, I just want to be very honest with you. Wauya kutsvaka rubatsiro kuna tete vako handiti. Ndafarira kuti waudza murume wako zvisiri kukufadza. Ende haana chaakudavira nacho. Asi ini ndinoda kuti dzikama zvako. Ndakatarisa nhau kuti une pamuviri. Ende murume wako uyu nyangwe dai ukapidiguka pamuviri penda kumusana wenda pamuviri, uri kunatsa kungoona kuti maitiro aari kuita ndo aari kuda kuita. Saka ini ndinongoona kungoti advice yandingakupa ndeyekuti ramba uchitaura nemurume wako. Chimbotitaurira makare pamaidanana zvaifamba sei? Tataibana nezvinhu zvanga zviri right tete. Patanga tisina mari zvinhu zvanga zviri right. Patanga tisina mari tete zvinhu. Patanga tisina mari hapana zvinhu zvandaimbobata kuti munhu aiuya kumba in time. Zvinhu zvese zvanga zviri mugwara. Ndakangotanga kuita mari nemota apa ndobva ndakatoona kuti izvi zvinenge zvauyu. Ndobva amboti ziya ngambonyarara asingaiti kana taiita ndisingaoni. Saka iyi motikari iyi yatounza zvinhu zvakawanda. Munoziva ndinosingohwa vachiti ivo motikari inogona kuunza mashiripiti. Ndakutozviona kuti zvakuitika. Because handinoona tete uyu haamwi doro handiti. Haamwi doro, haaputi fedya. Munhu wekuti akabva kubasa wobva uya kurya. So vanhu ava vakasangana na Christmas maenda kumusha kwekwe. Ndobva vanosangana vanenge vane zimota zvoenderi. Ndoto vakanosangana. Ende chinzwa manje. Chinonyanyobvadza ndechekuti motikari yacho kazhinji kacho anenge asina kuitenga ega. Exactly. Motikari yacho anenge asina kuitenga ega. Motikari yacho dzimwe nguva ndiwo nengoka nyange usina kuisa mari yakawanda pati kuti ivepo ndiwe. Imba ndiwe. Simba rako ndorotorwa
simba rakurutorwa kundohurwa naro. Munoona tete patakasangana mabvunzira maita kuti makasangana sei. Patakasangana kudhara takatosangana ndichangobva kuchikoro ndisati tobva kucollege hando patasangana tikadanana 2 years hando pandatizira vabereki vake vakashaya so taigara namai nini zvekungoti pandakatizira inini ndakanotizira kumba kwamai nini ofichi yaigara kunoku kuchoteki kunoku ndopandanotizira kumba kwamai nini vava taingotira anogara kwamai nini vaya ndosakagara 2 months ndopandatoya kunoku kuchoteki kunoku ndopandatozodzoka kumusha ndopa anorora anorora taiti kaenda kumusha tainoti holiday yese yaipera kuti nhasi tarara kumba kwanhingi mangwana tarara kumba kwanhingi tazotenga stand baba takatenga stand tete tairara mumota tairara mumota tete tairara mota tatinga mukamota tainorara mumota because kwakusina kwekuti tikunorara pamba pa pekuti mukaenda kuzvinongonzi vanhu saka taitenda manhero yatosvika torara mumota toswera masikati maybe tiri kuno kwatinenge matenderera maenda manheru madzoka motongopaka pastendi pata imba isati yapera morara mumota motongobvara mahunge morara mumota but izvozvo zvinhu zvaraiti manje imba mapedza goaka zvese ndokutanga futi mashurutu kusikani vakati mwanai kusikani havana kutaura havana kutaura bhosi ndakaenda kusikani yanga ichiri diki zvezvokuendesa kapepa kesikani kuclinic vandisati ndaenda ise zvirakura so ndizvozvo ndinoona kunge sekasikana manje kasikana kana ndotokutaura even nyange ukaenda kusikani kasikana ndatokaona uchazodzoka ndichazodzoka ndotoudza vanhu pano palife kasikana kasikana kanoda murume kasikana kanoda murume zvisingaiti kungodai dhabhadhabha ndo zvatinoita kasikana sezvikwe papo akadi manje kari kasikana manje akadi munhu atononzwa kuti wanzwa kuti uri kubayiwa pamoyo kubayiwa pamoyo kudai ndo zvakanoita akari jealous akadi munhu akadi zvisina basa kanoumbidzira zvokuti even nyangwe dai murume wako akabuda kari kasikana sezvizvi kana achita zvanenge achita kane kachibaya moyo kudai kane kachibaya unotozvinzwa kuti something is wrong. Saka chiripo apa ndechekuti iwe zvako don't worry, dzora chimbo. Unoenda kubasa iri mazuva ano? Mazuva ano handiendi kubasa but ndinotengesa hembe nokungoita mapatani nemadeliveries sometimes zvekuteke note. Yes, inzwa okay, ndakukuvhunza kumupawo wakaguma kumupa rini togoti parafiki rini? kubva izvozvo ndakamubvunza kwekutanga akanyarara haatauri neni ndikabika chikafu hadyi ndokwazvasvika futi but akaiye munhu wewe kuti every time tikanetsana katete even iye achiona kuti munhu ndiari wrong even ndo musina kunetsana kwekuti mapopotera namanatsotaurana kuti wera tinataurirana zvokuti maybe ndataurira ashamari munhu ari kuita zvino hatizvida ndoti anobva atotama zvokutotadza kutaura newe kana kutokubhuloka like naani mukona akandiya kauyu ndakaona nhamba yangu akatoibhuloka zvavo anobva atokubhuloka even pawhatsapp muchigara mose anotokubhuloka kana munogona kugara even 3 weeks chaiji akatama asingadi kutaura newe azoti musi waanenge achida zvake kuzotaura newe ndopaanozouya achisekerera paya ukada kuti masere sei anonyarira bhosi izvonogara manje ndakagumbuka ndaifunga kuti chinoblokiwa magirlfriend acan't remember makumalo achindibloka kana kuti ndichibloka mumba munoblokwa nofuti inyaya kutobloka manje nini hangu ano yekubloka ndandatojaira hangu kuti munhu
obviously izvo mukataurana zvinhu zvokuti pane pamatadza kunzwisisana even iye ari kuti atori wrong zvokuti iye ndiye anenge ari wrong. Achingobuda akaenda kubasa kwake unoona nhamba dzake dzabhulokewa, makozi mameseji anokubhuloka kwete. Vatinasana kubhuloka. Mwana wadzadzi yangu, look here, look. Wakateerera ndisika? Ndanzwa uchitaura shoko rekuti college. Kureva kuti wakaenda kucollege handiti kureva kuti chirungu unochinzwa. Thank you so much. I hear you. I understand what you are saying. I feel you. I feel your pain. I know what you are going through. And but kuti uti unozvitsaka, it will only zvicharamba zvingokumonyorora moyo. Handidi kuti zvisvike ipapo. Uri kuzvinzwa mwana wadzadzi yangu? Handidi kuti zvisvike, because mashoko awataura, I'm not saying kuti unogona kuzviita. Yekuti dzimwe nguva ndinombofunga kuda kumukachakacha nedemo. Zvazvinoreva hazvirevi kuti utamukachakacha nedemo. Zvinoreva kuti unogona kumudza waita chinhu chakashata kwaari kana kuti kwauri. Saka zvinotoita sei tasangana nedambudziko rakadai? I think it is the best kuti zvakuka keep yourself busy. Asi uchikipa yourself busy kudaruka mubvunze muuze kuti mudiwo wangu zvauri kuita nangu handizvi, zvauri kuita zvinanga handizvifariri. Ino ndanga ndichifunga kuti ndiyo nguva yekuti ndine pamuviri kudai tisapotane, titakurirane mitoro, tichiemerana, tichidanana. Ndina kuexpecta kuti ungada kuita zvinhu zvinondirwadzisa kudaro. Keep yourself busy. Zvakuchiita zvaunenge uchiita uchingomutsanangurira kuti zvinhu zvaari kuita izvi ngaasiyane nazvo, hazvina kunaka. Tsvakawo mumwe munhu wehama yako. Une hama dzake here dzaunotrasta? Ndinadzo hama dzake dzandotrasta, but pane hama yake sekuru yake vanorespecta stereke, because ava vamwe vanoti nandiudziri zvekuita, because nini pandakakura chati ndakatokura ndichitambura vasingandioni. So ana sekuru yake vakamudzidzisa basa, ndiye munhu waanorespecta. Ndakamboshedza sekuru yava yavo. Changa chaitika madhezi andakatora license. Akati aida kuenda kumusha, saka aida kutenga mona fenzi yekufenza yati. Ndobva nditi ino ndikumbira undipe mari, because mari yangu iri kushota. Ndobva ndamuti ndichakupa iwe, pandinokumbira kuti ine uzoidzosera madhezi akati, because ndo madhezi andondironodi kunoita zvelicense, kunoapply license nekupa driving school yacho. Mari yandaibva ndamutransfera 10,000. Ndamutransfera mari yayo, madhezi yandaenda basa ndaiticha. Ndamutransfera mari yayo. Ndobva aenda kumusha, this is not right. Ndobva adzoka kumusha. Aidanana futi nemagirlfriend yake akudhara. Ndachibata aifona manje, aifona manheru. Ndobva ndamubvunza kuti kwaiye munhu anofonera manheru anoita zvinhu zvakadai, so why? Munhu atama. Ukangodinobvunza chete anotama, wapedza akutauri newe, haachatauri neni. Mari yayo yekudriving school ndaakuida, mari yayo haachandipi. Ndazokoreta hanzvadzi yangu mari, yabva yatumira mari, ndanotora license iyayo. License ndakatora license, ndakaapnaya license yefotem. Musi wayo yakabuda license yayo. Ndazosvedza sekuru yacho wauya. Taura nawo, tataura nawo kuti zvikuru anoita so. Anoita musikanza, abva amboda kuramba zvikanzayo. Mukadzi uyu ndanisingadanani naye, but munhu wandakaenda ndikanoitira basa kumba kwavo. Sekuru akati aiwa, wakamuitira rini mukadzi, because zvanga iye manje vanenge vatone almost 6 years. Because vaindoti wakamira wozoona nhamba dziya dzamo vakufemerana futi. Vakamira nhamba dziya dzamo vakufemerana futi. Ndikati sekuru zvinhu zvimunhu izvo. Ndakamubvunza 6 years akati hanzi ndakasangana naye kumo ndichinotenga pawanga uri kumusha. Izvo zvakuti kwai ndakanoita basa kumba kwavo. Ndakaita basa abva achinja futi nyaya zvikanzi aiwa, sorry, zvinhu zvakatongoitika, sorry. Sekuru vaenda tapera wiki zvikanzi iwewe wakasvedzako sekuru vaya. Sekuru vaya kwakusaidira noti hanzi zvaonekwa nekuita uchivanza. Saka kutosvega munhu futi tetendotoona kuti ndenge chitowaste futi time.
sekuru vakuenda kumuzukuru vakuti unofana kuita uchivanza naimbidiwe ko vana sekuru chaivo chaivo vakaenda kupiko wotozozviona zvako kuti kutoenda kuna Jandukwa kuri nani brother yacho ndakamboishedza ikauya ndokubva zvanzi wakarara naye uine makondomu ere musikana zvikanzi ere zvikanzi ashaka good saka tete kuti ndishama dzangu iwe mina iwe pawataura munhu anochiverenga comment wati bhudhi vakati chini ndakashedza bhudhi wacho yes vauya because bhudhi wacho kandakavashedza rauya musikana uyu aisenda mabani wemusikana aisenda maphotos asina kupfeka ndobva ndashedza brother yacho ndikati haonewo zviri kuita mununa wenyu zvaari kuita ari kudai so ndobva zvanzi oraiti ndazvinja saka inini danini tamakarara musikana uyu makashandisa makondomu ere makaprotecta ere because inenge iri pachena inenge ichingarambiki manje tarambe kuti handizvizivi zvikanzi ndakaprotect zvikanzi saka good kana makashandisa makondomu oraiti good nonini motongoregerera munhu zvekungoti I don't care mbudhi yacho kungoti I don't care saka kana achiti wakashandisa kondomu racho raipinda mumhango raipinda mumukoko kondomu raipinda muiko mumusingwi handiti munera zvekuti haana kushedza hama dzake ndoona kuti ndonondipedza nguva sekuru because kana washedza uye woti hanzi makashandisa makondomu ere zvonzi zvonzi auraita good woshedza sekuru zvonzi sekuru vanoti mukuseri yaitotaura ipapo munhu anenge akafara zvonzi hama munondishedza idzi mushandichi kwanzi dzinotitsira hanzi muzvikuru unofanira kuita uchivanza hatiti usaitaba inyaya yako yakutondinetsa kuti zvino toenda kunani todi saka mwana wadzo dzangu wakaita sanyaya iyi unofunga kuti tofana kuiita sei going forward tete inini nenyandizivi unenge watoperera asi kungoti zvako wazoti garisei mumarriage ava vanhu vakadai havanda kusiya nokuti ndakakutarira nokuti unoona kuti ike zvinezvika because tasaoneka advantage yaina added advantage nainaende kuti iye akudhambisa kapa wane vana 3 akutoziva kutoti hauchisina panonaka hausisina to south ya jinja hapachisina saka akuda kudero manje akuda kutsvakana nevavo vemabrazilian team achirya futi unozada kuri kuti mukana uripo zvaizvo mukana uripo vanhu vakadaika vanoda kunzwayo vanhu vakadai vanoda kuti wongomutora nepese paanenge aita zvechipfambi papo womuendesera kukoti woti koti uyu ndatadza kugarisana naye nenyaya dzake dzechihure ndokumbirawo imba ndokumbirawo motikari iye ngaachibuda aende wozvigarira zvako wega nevana vako nokuti unomudii munhu kana akadai unonetsa achiita because apa ndoimwe option ndaatombofunga hangu yekuti oraiti ndongozi beta ndisiye ndongosiya ndongonetanga hangu afresh but ike zvino zvinenge zvakoma pane mimba kapa manje apa nawo hamanotidze trap tete kuti oraiti like apa zvokuti kanzati munhu ana kana nebasa nazvo at least rinoona munhu kana netseu yakanganisa nditi at least ive musori hayo kungoti ashamari sori amnon ndiye akutokuti iwewe ndiwe wakacreata zvinhu zvako izvi mufoni mangu nemameseji ese ayatete ndiwe wakataipa kuti Brazil 2.5 ndini ndakataipa kuti Brazilian 2.5 ndini ndaitaipa zvese izvi kuti iwewe unondida herere unoti ndokuda ndini ndakataipa zvese pafoni yake anosera naye kubasa aiwanda kundenda nzidadzira mwana wanzvadzi yangu ngatiite so ndainzwa nyaya yako ike zvino
bhora pasi andinozinzwa. Yes, tamba muchidembo musi ndakadini ndakabata. Handiti iwe hako wamubvunza. Musiye mwana wanzvadzi yangu. Musiye. Concentrate hako nezvauri kuita zvebusiness rako. Uconcentrate nepamuviri pako. Urye zvinonaka. Chikafu mumba chiri macho. Chandingatoona ndechekuti iryama kuseni masikati nemanheru uchingoti chikafu chapera mwana ari kurya ende ndo nguva yekunatsoti zvako kana ukanzwa zvanatsa kukuremera chako chakunatsorya zvako mazi chikafu chako unatsosura zvako uri mumba imomo ende chimwe chinhu chaunofana kuita ka rega ndikudze chimwe chinhu chaunofana kuita gara uchirwara mumbamo ikoti mbichana dona zvidonhedze mbichana dona avarume ndinoto kutaurira ukanyanya kuda kuzoita munhu akagwinya maningi ka hati mimba yekuya ine 5 months ukanazonyanya kuita munhu akagwinya maningi anokuignora dona pambedha dona even but unogona kungodona unogona kungomwa mvura ukachidzwa umboti ndiendese kukiriniki kana makusvika kukiriniki iti handichadi kuenda kukiriniki ndiendese kufamasi uchingodaro mukipe bhizi nemimba yake nokuti mimba mukipe ukada kuti akusumudze sura but manjeka but mwana wanzvadzi yangu kana ukamupa nediri kana necheku munakire uri kuzvinzwa aiwaka wodini mwana wanzvadzi yangu nokuti ndezvinezvika uri kutowesta handikati kuwesta nguva yako zvinongorwadza zvazvo but hazvichinjiki panguva ineyi hazvichinjiki andinoona hazvichinjiki saka ike zvinezvi concentrate panyaya yekuti utoti ukuopa anenge pomboti mwana achishanduka paya uchimboti kapoti uchitorya zvako ita kuti chikafu chiwande mumba urye uchimudza kuti ndiri kurwara ukupanzwa but uchimutaurira kuti ona zvauri kuita ka inanga ndizvifari ende futi imbomuti handiti mbondotariswa ropa makagumidza kuenda mose rini yes varume vazhinji vanohura havazivi status yavo iwewe unotoka kana kumboti ndaenda munoenda kumaprofita here waigona kumboti uyu pana muprofita mukuru waunoziva ndiani anoona zvemukatikati tongoti vanhu muprofita ati ngatimbotariswa ropa redu ameno munoda here muvhundutsire neropa murume chinoita kuti ahure kana asingazivi status yake ka unohura chimbomuvhundutsire nenyaya pinza ropa mukati chimbopinza ropa mukati mumaconversation enyu yes because ike zvinezvi ukatedzana ukaita uchiteedzana nebrazilian team uchafa nestress ukakorapsa ukaita depression post trauma transmission unoziva inonzi post traumatic transmission unofa mahara wanga wachida kuti chii ndandida kuti plan yeimba iyoyona tete musapeti hani akamutadzokera kuchekapo muchidzoka panapa muchati tinotesti hanzi titestotese kliniko yes iwe unongoti ropa raramba kuratidza maresult uko ropa raramba kuratidza maresult saka vatwanzi kuti maresult abude huyai mose munhu akaziva status yake achatodzikama ndikudze vamwe vacho ukaona murume wese anoti apanyoro aazivi status yake mupfana varume vanoda kuhakwanise chikiri vani kuhaka kudai ende iwe kubva nhasi mimba yati wane 5 months idonha but usazodonha nedumbuka unogona kudonha nemagaro hazvina nebasa unogona kupfeka mabhurugwa maviri ukadonha nemagaro donha ndimwise mvura ndisumudze ndigadzike irya uchiryisa zvako plani iwe yekumbomudzimaidza mudzimaidze anogona kuita zvakanaka
Thank you so much mwana wangu dzangu. I undifonere kana zvanda kutaura zvisvikana mba unozvinzwa. Alright, I don't formulate it. I make a bus at least. Ngaidzikire mwana wangu dzangu ngaimwe imwe mvura mune juice ere mumba. Yeah, how many percent? 100% I'm a Zimbabwe, 100%. Ndipo pawaine dambudziko ipapo usanyanya kutendera murume kuti akutengere chikafu unoitwa mbudzi yomumba. Vhiringidza mari haifani kubudisa kana chinhu kana uine mimba unozwa. Usanyanya kutengera kuti atenga chinhu unopusiswa. Izvozvo zvese ndo zvokupusiswa izvozvo. Iti vana vanoda kuenda kuchikoro, vana vanoda kuchakati ita kuti mari itenderere mumba. Unoziva kana murume akaita mari especially vana nadhumburya vakaita mari dzisina puranika ndozienda kumabrazilian. Keep the money of your husband busy rotating in the house. Even kana kubaya fridge, gas refridge ribude, kana kubaya stove ngaibayiwe ife. Fridge inonzi TV unongopinza chigero wodambura tambo yefridge wozopaka nasekuru woti sekuru fridge yamugone kundoigadzirisa here iwe chizoti woti sekuru ndakangodambura katambo kemukati. Keep the money of your husband busy. Don't allow your husband to buy too much food with his money. Anozofunga kuti uri mbudzi. Vamwe vachirya amabrazilian iwe uchitengerwa majuice inge zvino ukagumidza kutengerwa musoro rini ukatengerwa musoro rini Brazilian. Can you see? Do you see what I'm talking about? Iwewe ndiwo wokudya chete chienda kumama uchindosura mutoilet. Vamwe vachirya amabrazilian. Keep the money of your husband busy. Don't worry about what toda kuseva, toda kuvaka. Auchasave but keep the money of your husband busy. Wazviona? Urukuseva chi? Iwe ndiwo urukuseva mari yemabrazilian because saka hakuna chinhu chinonzi kuseva. Keep it. Rwara donamuka usanyanya kurya nyange ukarya. Unogona kuti juice riri kunhuhwa weti rirasire pasi. You must feel it. Attention. If you don't give your husband pressure to see the pressure in the house, I'm not comfortable with anyone. I'm not going to say azvifani kuvapo zvese chikafu achifani kuvapo chose ngachisatoshayikwa kuti chotengwa nei panguva yemimba iyi. Panguva dzemimba chikafu ngachishayikwe nokuti kuwanikwa kwechikafu iwe une pamuviri kureva kuti watova mbudzi watova saga akuchitora mari achiendesa kuna nani? Kuna naBrazilian. Saka ndinoda kunzwa kuti wadonha, warwara, TV yafa, warutsa, unoda kuenda kuchipatara, unoenda kwadhokota, fever. Uri kunzwa? Kutotanga nhasi ipapa akatotapa. Ndokanatogara mutori busy nemapulani ekuti mangwana muchadini. Thank you. Good one. Good one. Thank you. Right. Thank you so much, ladies and gentlemen. I'm sorry. Mari vane vakangoisa handisi kuti ndinozvikudza nezivo yandakapuwa naNyadenga. Zivo yandakapuwa naNyadenga ndiye iyoyi yekuti Mwari vanenge vachingondipa pazvinenge zvakaoma. Mwari vanenge vachindipa uyu. Mwari vanenge vachindipa right. Ndine nyaya imwe iri pana rikaitinzo kuti varipere. Pane nyaya imwe iri kusiririsa zvikuru. Nhasi nyaya dzakawanda. Rikaitinzo imwe nyaya iri kusiririsa zvikuru. Kuti vanoda kubatsirika sei apa. Rikaitinzo. Okay baba. Makasungunuka here kezvino. Okay, sungunuka gadzikanai ndokufonera izvezvi. Right, gadzikanai. Okay, ava vatinavo pana vari kuchema nenyaya yehombe zvikuru. Nhasi handisi kutombodzikata
live idzi. Ndicharamba ndichidaro. Hanzi tete muna wisdom. Thank you so much mwana wanjodzi yangu. Azvisi zvese zvinoda hoho. You need sometimes kuti Mwari wangu kupa zivo yokuti ndodhila sei nenyaya iyi. Because one une pamuviri pane 5 months, 2 uri kutamba mandibiri. Right, ngatitosiyana iyi yatopera case closed. Vanoda kuidzeya chiidzeya iwe ikoko. Asi ndinoda kutoti in conclusion kune vakadzi vose vari muma relationship akafanana neuyu. Ukaona kuti murume ari kunyanya kukutengera chikafu, be very careful when you are pregnant. Murume achanya kutengera chikafu, be very careful, unoshandiswa. Inguva yekurwara, inguva yekusura, inguva yekurasha chikafu, inguva yekuisa maprograms anoda mari. Mumba, don't worry about saving. Unoseva chi. He must concentrate on one thing at a time. Time for concentrating on the pregnancy ndiyo iyoyi. Ikazvina kutengerwa chikafu ati majuice ari muvakadai mari chiriwana namarwei. No. Right. Pane nyaya yanetsa pana panzi tete ndakamitisa vasikana 2. All right. Saka, let's quickly share. And thank you for the stars once again, ladies and gentlemen. I don't know, what do you think? Do you think we must start another live? Okay, I want to quick. At suda usanga sanya. Totanga ime live here. Okay, vanoda kutera, we are starting another live because I think anzi tete ndakamitisa vasikana 2. Ndobva handitizira ndikagara naye. After 3 months akabvisa pamuviri. Ndakamubatira mari 6 ekuti akabvisa mimba namachats. Akataura namanigeria. Tengesa maspirits. Handichamudi nyinyi mani tete. All right. Regai titange imwe live. Vane serious nenyaya. Regai titange takutokatai. Changam. You know where to find me. Ndozati munouya zvini. Ndozati munouya. Ndozati munouya. Iri kupisa manje. Hande.